Mbona marariro akaita vanhu. Marariro akaita vanhu isa. Marara panze. Munhu arara panze pararwa. Saka kumbira kuti mabhazi kana achiuya auye kuitira kuti vanhu vatese vaende. Today is already Sunday morning. Pane vana vadiki nechando ichi, and the weather yeCape Town munongoiziva. Saka tokumbira kuti help ingokurumidzawo kuuya kana ichiuya kuitira kuti vanhu vaende. Tasaimuonewo zviri kuitika panapa, mungozvionerawo mega. At least security iripo, tine mapurisa, saka zviri right, but iyi situation iri kurwadza munenge mungozvionerawo. Saka please tinokumbirawo kuti pangoitwawo mabhazi vanhu vaende kumba. Vanhu frustrated, vakurwadziwa nechando ichi pane vana vadiki. This is Sunday morning. Tinokumbirisa. Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo, where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia, even you prophet angel, you a criminal. Pataizvitaura maiti tiri kutsvaga ma-likes, maiti tiri kutsvaga ma-views, maiti tiri kutsvaga relevance kuti vanhu veZanu-PF vatisarudze, vatitorewo, vatipe mari tipinde kwavari kumusangano weZanu-PF. But right now maakuzviona zvapachena kuti ZANU-PF haina kana basa nemi. Ende ZANU-PF chandinoidira ndechekuti haivanze hunhu hwayo, inongokuratidzai kuti mese hamuna basa, isusu tinongoramba tichiita muitiro wedu. Ma-images amuri kuona aya pascreen zvamanje zvaitika kuCape Town muzuva ranhasi. Vanhu vari kurara panze, vanhu vari kuswera vasina chekudya, vanhu vakaomerwa, vari kushaya mabhazi anokwanisa kuvatakura kana kuti mabhazi aripo mashoma. Yeti vacho vamunoti veZanu-PF vari kungopanana mota, vacho vamunoti veZanu-PF vari kungopanana mari, iwewe usina chauinacho. Maonero angu nemafungiro angu, this was a golden opportunity for ZANU-PF kuti ibude shuga, ishaine. Kunzi ZANU-PF yakazotumira 100 buses kuCape Town, vanhu vese vakatorwa same day. ZANU-PF yakatumira 200 buses kuDurban, vanhu vakatorwa same day. ZANU-PF yakatumira zvakati. Ndopaipo pandokutaura kuti zvinhu zvine basa, zvinhu zvakakosha kuti ZANU-PF ikuitirei sema-citizens havakwanise. Asi kukudedzai, kukukwidzai mabhazi emahara kuti handei tinovhura chibhorani, mukuru wenyika ari kuuya, uyai makawanda, handei kuHeroes, vanokwanisa vobva vakupai chicken in. Iwewe nekupusa nekusafunga kwako wobva waona kunge ZANU-PF inokuda. Ngatidai so'o. Aiwaka vari mhiri kwemakungwa ndo vaituka musangano weZanu-PF, ndo vaiwanzira musangano weZanu-PF. Asi zvinobva zvachinja here kuti havachaita vana veZimbabwe? Iwewe uri kuZanu-PF, uri kunyika yeZimbabwe right now, unadzo hama dziri kutambudzika, unadzo hama dzakaomerwa dziri munzvimbo dzakasiyana-siyana munyika yeCape Town. Unonzwa sei kana musangano wauri kusapota iwowo uchishaya hanya nema-citizens awo? Izvo hazvinei kuti anosapota ZANU-PF kana MDC kana kuti Triple C kana kuti ndowa Nelson Chamisa. Chiripo zviri kungonzi maZimbabweans. Dzokerai maZimbabweans, endai kumusha kwenyu. Dzimwe nyika dzakamira dzikatora vanhu vadzo
dziri mubishi kutora vanhu vadzo, dzimwe dzakatohaya dziri ndege, vamwe vakatounza dziri ndege kutakura vanhu vavo kuti vana vedu havangashungurudzike vari muforeign land, regai tivatore. Handizoziva hangu kuti pane zvinenge zvichifanirwa kuitwa here kuti zvigadzirisike kuti nyika yedu inge ichiitawo hanya nevanhu. Ladies and gentlemen, real conversation, unfiltered perspectives ndodingindira ratiri kufamba naro panapa. Right now Japres akapiwa 250,000. Pa 250,000 ipapo anogona kungobvisa zvake 50,000 otakura vanhu even kubva paJoburg kana paDurban padhuze, kuCape Town kwaita kure, but ari kutohosta a charity event kuti iwewo utorerwe futi mari. Ndopaunozoona kuti mari idzi hadzina kuchena, mari idzi dzine chiri kuseri chausingaone, chausingazive. Iwewo nekupusa kwako futi unoenda kushow iyoyo unotanga kubvisa mari. J. Israel akatanga kuadvocata kuti maSouth African artists asauye kuzoimba muZimbabwe. IZANU-PF iyi. Maartists atadzei. Ko iye kana ane izwi achikwanisa kutaura, why can't he speak to the government kuti sei vanhu vari kubuda munyika vachinotambudzwa kune dzimwe nyika, votsvaga dambudziko vogadzirisa. Handitika ndimi vanhu vacho murimo here mumusangano weZANU-PF, ndimi vanhu vacho murimo mumasystems eZANU-PF. Why now fight maartists ari kutotsvaga zvavo raramo kuti araramise mhuri dzavo? Ndo paunoona kuti paipai takaita sei takapusa as Zimbabweans. Ndine vhidhiyo randoda kuti ndikuratidzei richitaura kuti ndo zvinozonzi mapostori hatifunge. Tine munhu akaita saCivic nochivhayo, hatizive kuti mari yake ndeye kuromba kana kuti mari yake akaisenzera kana kuti imari yekuba, but chatinoziva ndechekuti mari yake haina kuchena, haisi kuuya nenzira dzakaswatuka. Ko atadza here kuunzawo mabhazi kuSouth Africa kuti abatsire mhuri yeZimbabwe? Munofunga kuti munhu nyangwe aimbotuka ZANU-PF achishora ZANU-PF akazobatsirwa kunzi bhazi iri takubvisa takuponesa pawaigona kuurayiwa, pawaigona kufa nezvirwere, ukadzoka kunyika ukatanga upenyu hwako, munoti munhu iyeye anofa akakanganwa musangano weZANU-PF kana kuti Civic neuchivhayo? Hazviite. But problem inoitika ndeyekuti isusu tinoda kunyengerera, tinoda kufara kana kuti tinoda kunakirwa, tokanganwa chazuro nehope. Hanzi zvinorwadza kuona mucomment section vanhu vachikomenda kuti mukuru wemazuva chakazoti vachida kungoonekwa kunzi pamwe zvinogona kuenda nepamwe ndikapiwa chekufambisa. Ladies and gentlemen, ndinoramba ndichizvitaura, ndakambozvitaura uyezve ndiri kuzvitaura kuti musangano weZANU-PF haunei nechekuita newe. Da kuti muone vhidhiyo iri. Siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozviona sei uyezve zvakamira sei zviri kuitika izvi.